Mchana mpo zikula. Makadiwa kwa zikula. Ayo, tilipo madiwa seko. Mchana wepo mzikuanga tafuma. Tilipo makadiyo sekuru. Tilipo kwakadiko kumatare. Pangono. Matare yangu ndizo pashoma ndizo nayi. Tinotenda. Sindizi febi meneyo amuchi wenu mchana. Amino zikula wangu wanduda kubatsira makadizvi. Tilipo madiwa seko. Zitani zifebi umene baje. Zakadiko muli kumboko. Ayo, ufamba. Nantre unama wepo Alec unama sindizi uchitani mabambaza amuchi wenu mchana. Andukunyepa mzukulu wangu Alec ndizo nayi. Mulikana iri right akuna munhu anonotsvaga ng'anga mulikana iri right ndizvo nayi. Yeah, ichokwadi. Bogona iwepo nongoni panyumba mene paje tawa nditana lafa. Iwo pamba pako chepo ausi kutorara ndizvo nayi. Ichokwadi. Nekuda kunetsikana nenyaya dzeuroyi ende dare rako rakakura ndizvo nayi. Ichokwadi aseko. Kala pamene paje udaruka wakala pamene paje udaruka sindiza ndiwafebi meneyo wachitani kabisa. Wakungotogara pano watiza saka uchazonogara kupi muroyi atizwe anogadziriswa wazvinzwa. Ichokwadi aseko. Ntaura ngo ya motivu zidasomezeka mfebi wadamponya mwezi kwa mfebi yako pachitabu kani umene paje mpeze tiu wanamikano ndispe wanimika mwispe mwepo sindizi mfebia ndisponi zidasokomeza. Mwana wako akatumira mali pano ali ku South Africa ndizvo naika. Ndizvo aseko. Atumira mali akati mbonoona yo sekuru mumbonobvunzirawo kuti kopatakudzika atikusangana naye chii chingadai chiri kukonzeresa iwe ukauya ukapinda pagirazi asiri zvere. Ichokwadi aseko. Mabwela linti ntana febia zako wepo mkazi alibu upezeka pamenepo na ntere na chita iwepo mkama mkaeza wakauya nehama dzako asi mudzimai wako chache haana kukwanisa kusvika mudare rinori kutanga kusvika mudare rino kamuzukuru Ndokutanga kusvika uitani wapanyoko wakadii zvako muzukuru wangu na ntere iwepo guliwa mfebia inariva mpiti wadabambaiza febi zimenezo wanachita enklen akatimti. Tinozviziva kuti wakaloorwa mufemeri yevanhu vagara vachinetsana nenyaya dzeuroyi uninzwisisa ndizvo zvaseko lizidege na ntere kamba ine iwepo wadachitiwa pesa sponi na paspenyu pamene pa ndati munditsanangurire handitika kuti kwamunogara ndekupi sabhuku wenyu ndiani uye mambo wenyu ndiani uye mabva kupi munzvimbo inonzi chii. Oho, ibhindura tabva panonzi pachiweso. Pachiweso. Pachiweso kubhindura. Kubhindura. Chifu wedu ndiye Musana. Chifu Musana. Chifu Musana sabhuku wedu ndiwo Mushongani. Sabhuku wenyu anonzi Mushongani. Village chi? Village ndiwo Mushongani. Ndabana nyumba hapa imene wachilongo kano analita. Ndadutsanangurire mukadzi wako kuti paukwaya panapa uchipinda pagirazi zvizvo wakaona pagirazi. Ya, nemaziso yako zvawakaona wega pagirazi ndizvo zvaunofanira kuti utsanangurire mudzimai wako wauya naye nhasi. Kambe lini watakwaya kuno mwana kambokuza nabwera rona takaenda kugirazi Taurisa zvishoma tizotesa. Takauya tiri watatu. Tikapinda mugirazi shuwa takaradzwa zvinhu zvatakaona takaona inini hanzvadzi yangu inini ndo iri kuita mabasa ese kuti tisawane nosta gasi shuwa urampeza paspeje wepo tamuona kumonera so aita sei aiita zvaanoita paimatsanangura mukangoti aita zvaaita zvii zvacho ndo zvandoda kunzwa bva mapinda nemo kana kungoti aita zvaanoita zvaanoita zvacho ndezvipi ndauziva kuti ndakamuona achibika achiisa chakati ndakamuona ane nyoka wangu ane hari ya wakasikuisa kudai apo iye nosta wacho anga akabata kabhodhoro kanga kane zvinhu zvakatsuka kunge mushonga saka ini ndakamubvunza kuti unoshandisa sei zvinezvo. Ndakaona achibika rice mupunga uya ndobva adira ningikini mushonga uya imo ndobva akutanga kukurunga so kana ndichiona ndikuona kuti mwana wangu wakafa uyu ndiye akaita se ndiye akaisira mishonga iyo nekuti ndakazoona pagirazi mamariza lijongo meneo pagirazi makapinda muri wangani. Takapinda tese tiri watatu.
amene wadapeza sisi vamwe wako wakazviona we wakazoona zvese izvozvo wese makaona pagirazi nemaziso enyu andi zvisizvi kutsanangurirwa nasekuru ndizvinai ya nemeso edu kuona kudai kuti ndinhingi nikabira nesori achiti wepo nikupeza wachita mng'ono so munapashi wewepo wananyima zvakanaka ndakakutarisa wewe muzukuru wangu komana iwewe handitika pamushonga wakaona ungari mukabhodhoro so ndizvonaika unowa ndiwo mushonga uyu ndida kukutsanangurira kuti mushonga uyu chakazoita kuti mushonga uye kwauri iwewe chii chakazoita kuti Nosta azokutumira mushonga iwowo ndozvandinoda kukutsanangurira kuti wakauya sei mukati mumaoko mako ipapo ndoba ndisiri kuziva wanandwala mjenzi Nosta umenewo wadachita ndimbi iwewe une mishonga yawakazvibatira wega ndizvonai wabata mishonga yeye handitika mushonga ubatire pasina chironda hama yako ada kukurwisa ti pamushonga wakabata iwewe handitika akukupumhira iwewe ndizvonai kuti iwo mangwana uzonzi ndiwo muroyi ndiwo uri kuuraya vana vako kana ndiwo kuzviujira vana vako so vanopa zidege zidachitika mfibia wadachita mtsago so Nosta umene ndikupeza pasimo umene murapashi kang'ono so kananya wadachita ndiri nkobi na kumaziti wachita wadi mabambaisi ndoda kuti iwewe ndizokutsanangurira nyaya yapasimo unomuziya ndichazokutsanangurira nyaya yake kumberi ndakutsanangurira nyaya iyoyo ndoda kuti umbotsanangurira mudzimai wako mushonga wakabatawo wega iwe nemaoko yako handitika mutsanangurire toni inini mushonga ndakabata ndinoziva zvishuwa ndanga ndiri furumani ndaisenza ndiri furumani asi mushonga wandakabata inini ndiwe kuzora kumeso kuisa mumafuta so ndo wataishandisa kuti tione kuvhurika muhobi ndichana kuvarungu iko wazvireza mangu amenesidaikwana tsanangurira munhu akakupa mushonga iwowo kuti ndiani uye mushonga iwowo wakakushandira chii ende wangautorera nechinangwa chei munongoziva kuri kudhara kuyako ndachishandisa kuti warunguka unochenawo kumeso so kuti vachikudawo iwe warungu wacho kana mari yako inoendawo pasogorombicha so zvandandakaona naminedi munovi kuona munhu akakupa mushonga iwowo mushonga wakaipa muzukuru wangu uninzwisisa hausi mushonga wakanaka mishonga inopanduka ndizvonai wozotanga kutsvaga muroyi anenge aripo anozokurwisawo nokuda kwokuti muroyi haade kuti umubatire mushonga iwo mudzinza ndizi chitewo kunari kambiyani vamfi iwepo ulangonza manjina vamfi vamenewo ndimeneyo katama izvo zvichitarisa wone manje muri pamakwikwi naNosta akokurwisa kuti mishonga yako iwe pasi maakukuwadzisa vana ndizvonai panopa murapazi umeneyo Dickson walachita imeneyo idachita kabanga motorizado mabambaize izvezvi zvitarisaone manje waunoti Dickson handitika apa mutsvandatsva ndizve akutenge munhu akugara akakwira pamotabheki achitiza ndizvonai wai akasimudza musoro haucharenje muroyi iwo kana usina mushonga wakabata usatuke muroyi kana kuda kutaura kuti muroyi ngatimubvise uroyi hwake kana tidangobvisa uroyi hwake unongoenda kung'anga wakazvinyararira ndizvonai vamfiti amene ana spejo tembo wada wapeza mene nayo pada kupeza uchiti yoboda kudura kula spejo varoyi vatoriwo negirazi ravo paunenge uchitotiwo kuvaona iwo vanenge vachitokuona waenda vanenge vachitokuziva kuti watoenda kung'anga kunobatsirwa kunzwisisa iwepo nantire chita kusokomeza razomeza umenewe Dickson nasindizo chiti umenewe anipeza yabasbe equality pwete chitasaona kuti uyu nhasi uno Dickson akunziwo waiwa uruda kungwarisa bhosi zvinoita Nosta anoita sei amenyu muroyi Nosta akakuona kuti iwewe ndokuda kutaura nyaya dzokuti tibatsirwe chete zvakanyanya nditika anobva atokuuraya ova kupeza munewe mudachiti pasimo ana mudapasho udachita mabambazi kumazidi ntumenewe kaNosta udachita ubashina se pasimo waruwe ndiye mukomana kutumira mari kuti mubatsirwe nchariti numverere ntwana leva akimu olari zvakanaka wazukuru wangu Jaden ndiani wenyu dispose dankatama kuno mene mulapo ndikubvunza kwamuri mimi handiti
kuti kumkomana uyu ndiani wenyu mimi Jaden Jaden muzukuru ananyona bona akaberekwa nani na Pasmo ndimene kanizezi akukamba alright ndo zvandokubvunzai kuti kwamuri mimi muzukuru ndizvonaira uwo ndiko wapambaza unamene wajeiti maswala kumazidi ndoda kuti undibatsire iwo muzukuru wangu kanzani tafumane ndizvo Sylvester ndizvonaira iwepo mumono unamikamo kumazidi akala tengo ikachita imeneyi zvakafanira kuti iwewe nade tikakukanda mumvura izvezvezvi kukuisa pasi pemvura kukunyika mumvura iwe unotasira kurarama mahours mangani takakunyika mumvura mahour haisviki atengwe poni kana maminutes ungatoo munhu anogona kurarama maminutes mangani ari pasi pemvura takakukanda pasi pemvura 10 minutes hadzisviki ya 10 hazisviki kana nangasenzi umenewo ndoda kuti ubvunze vazukuru vangu handiti kuti muzukuru wababa anonzi Jaden handiti akaita nguva yakareba sei ari pasi pemvura nyaya iri kutaurwa nasekuru mukuiziva here yokuti Jaden akambopinda pasi pemvura akapinda chipo che 2 hours ari pasi pemvura mvura yanga iri mvura yepa iyoyo muswimming pool here kusea kurukowa kwanoenda kumatripi kuchikoro kuya wakapinda wakawanda asiye ndiye wamuisa wakabuda iye akabva azooneka kuti apa kutanga kumutsvaga kupinda vanani vanogona nezvemvura pamushana takazonzwa usiku kwanga kwatondokunga kuma 10 11 ikoko uchifona uchiita nzi mwana aoneka ari mupenyu adapedza afiseyo alimofise right mwana wakamuona aita mahours akawanda ari pasi pemvura wakamuona afa here kana takazomuona ari mupenyu anga ari mupenyu so ndimene yachiboyi idakupambaza uchiti chiboyi chidakatika so linini ako vamfi vameneyo ndozvinga ndikukuratidza muzukuru wangu kuti chiboyi chiripo chivanhu chiripo nyaya yanga iripo ndeyekuti mwana uyu aida kuti ajoiniswe satanism nara wameneyo noda imvindo yapalapa mvumu mufebi meneyo ona amai awa yavanotinosa alipo pauroi alipo futi kusatanism wakusitisoada mgoya montai inedira mukadama saka mwana uyu angatobatwa handitika kuti adikwe aite musatanism kundinzwisisa tiri kupanza dini zivudza urachita womunhu akutunaona sandavaudza kuti zvakamera sei mwana iyeyo akatojoiniswa satanism obvini amuchiweni tanamakthawa pane nyaya tichazoda zokutaurira kwokupedzisira mozondifundisa nyaya iyoyo ndizvo kana ndichakutsanangurirai nyaya yesatanism yakapinda muno muzimbabwe yakakurisa alright tiri panyaya yavo imimi chakakuita kuti muuye kuna sekuru Bunza Mukombe chii sekuru ndasingazivi asi kutaura kuti mukomana iye handizozva kuti vakabatana sei nasekuru vanotavazva sei mukomana mwana wenyu imimi iye ari kuSouth Africa ndobva ati chii ndobva atifambai makadai munoona sekuru matambudziko ama muchisangana nawo mumusha menyu akazoita kuti mwana wenyu ari kuSouth Africa ati imimi chiendai kwasekuru Bunza Mukombe vanogona kupedza dambudziko iri kazhinji kumba hakurarike zvekumhanya chii chinechiitika pane zvinoitika usiku pamusoro pemba paya panofamba zvimwe zvinhu zvaunotonzwa fanika munhu kuzofamba zvimwe zvinoita fanika nyoka kuti unotonzwa kuti ati ndifunga pane nyoka hombe asi ini chinondikanganisa manje ndinekaradha kangu ndikatora ndikamhanya zvikatanga kana masikati paya ndikamhanya kutora karadha iro ndokira pamusoro nditaisa kuti chii chikufamba hapana chandinoona kana mwana okay pane mwana wandanzwa sekuru vachitaura futi akashaya chii chakaitika mwana wangu inini mukomana ndotanga akashaya haana kurwara haana kuita sei ndakazodedzwa mangwana acho chingonzi yaikuno kumwana ashaya aonekwa akafa mumba make akashaya kupi akashayira kupi ikoko kupuraswa ndandiri kusedra masedrazvo ko sekuru Bunza Mukombe makavaudza here nyaya yaJaden ndakazongonzwa kumutaura saka vanoona kasekuru
aiwa zvokufungidzira hatidi basi kutoti aiwa pamukombe zvoshuwa tiri kutomwa mukombe pabunzi vakamboenda South Africa here kune mwana wenyu? Havana. Makatanga kuonana navo mushure monge mwana wenyu ati chienda ikoko munobatsirwa nasekuru? Saka kune vanhu vanenge vachiti sekuru vanenge vari kugadzira nyaya dzevanhu, yenyu yagadzirwa here? Hapana kugadzira. Ikani idaikuwa South Africa. Inofana yakatozara. Uyu ya Jaden iwe. Imene ya mulapashi mungono dakatedu mazidi. Komana kune na mvura iyo iri mpwe. Wadaziwa kumene paje. Nekuti baba wake asaka mulikava mvura akatolikava nenyika. Parimopeza chitandufise. Saka ndozviri kujekeswa nasekuru kuti zvaka zvakonzerwa ndezvinhu zvabva mudzinza ravo ivo kuti apinzwe musatanism mwanawo. So iwepo udafuna kukataga ya mabhotoro yamene yadapeza ya antu wako udabata wegere mishonga yake mabhodhoro yakaiswa mabhodhoro wega mishonga yako kuita kubata ndega sokapeza kwaspeje ukate sumuka sukuma pamene sumuka ugeze maoko pesa manja menemo ugeza maoko mpupu mabekshi yamene yopo kavoje mtandise kula mshonga maoko mwambomira ugeze ugeze maoko ne face shakanaka yaso Pama suit yamene ya passement de quoi? Right, pama beg la passement de riba. Ndaliziwa ile. Anzi ndoliziwa ile kuti beg ndala passement. Tora imshonga mvura yo iri mubakete mwai beg la passement. Mwai mvura. Beg la passement. Chumaya uf. Chumaya uf. Ikaribu. Mwai uf wa beg ba. Kuna mtu ana power pana muna ne simba chaona ubatrake ubatika wani zvakasimba chero chakakupisa uchibata chakadaro bra vamene baje bra ya mamona shwa anzi mango tika shwa ndiko mimi kuti ari ekai anzi ngwarire papo chivhura bata chinjo chaona ba pezani mzedi bosi na spo tora mvura ye uise padhuze isa kufura ndi kuno zabura ikaba mine kwa masiti maya mvura musatotese mabhete vana kana mune mabhete vana bhisai endese na maziti right sechai 1 by 1 muchiisa pasi chamaona mubva mango chitika 1 g Zisibure maya mvura ukaona chijja unongoona ntakwa chimwaya mvura uzozi chibata ka 1 g shakanaka yaso musabate chinhu musati vachimwaya mushonga ya toroza pamene ya mwaya mvura mazidi isuti yeka pasi moyo mene ndezvapasi moyo zvinhu kuti ameno pamwe ndiye mkazi wacho ndotola isa chimweza pamene apa chauluka papa chaona pane chandikuona ipapo achinja pamene apa society chiri chandikupesa pamene apa ikamazi kukono mwaya mvura ronosimuze kumbezera ya pamene paje na pamene ku ikamazi kumeneko mwaya kusadu ya asumudza kumbezero pane zvakona mwaya pane zvakona bata zvakasimba kana pane chanongoona bata zvakasimba nyika mvura mazini chesa bata maoko tu
Kata lina maja ya kumasenseni Smuza. Mauf, chise uf. kutakuta kutakuta Ataora chibate maoto. kata soto pana zimene chose ndiziitirika munapopo Uzvona zvinhu izvi. Kuzona aseke. ndikambia neseta Chise mvura. mene Chikwacho chimwai mshonga. Chidzipe. Right, chisiye. ndikabera kuita kamene Chise mvura. yasa chonoza limene Tola Changelbegi. ndiri mitambo somina Bata mshonga mbodoro urimo vomo. Une bodoro mshonga ribe momo. Maya mvura iwe. tengo ya zvinhu zvidiko dudu katangurya Ila zvokasira munosumudzana imomo mushonga urimo wakaipawo. sindiri utepe wakavi kuruliza yangu into Batore mshonga urimo mukati. wapeza Waona? edai Nyika mvura. wapeza kuita kwini Waona mshemshe, mwaire mshonga. ulipo mbotoro udapeza pasipeja umene Alisi bodoro wakaona pagirasi here. Ndiro ri. akata bwinobwino Pindurudzaoni. Vanhu vanyatsoona bodoro mshonga wakaona pagirasi. Ndicho Takuona pasi paleno. ndio ndika. kata sochite Ita so, bata so. so Mshonga wo. nada ngachite zakuyima so zilumanja Ngazvimire Yeah. kwamaoko so. Alisi bodoro wakaona pagirasi here. Ndiro ri. nantirera chiti tiu tikapera vosheni imene Samvura. vadwara se Mangwana uzoraiwa sekuru vanotenga zvinhu zvavo chitibvisira. Ndomishonga wakaona iwo. Zvinza? ino nyumba kwako dakudzira Kumba kwako ini ndokuziva here. Sati masuka kumba kwangu. ndakudza Zvakanaka mzukuru. mwana atete Wasara kubvisira hama yako pane mhene yatoda kubvisa ndizvo nai. na big nkali so Mene yakaipa Dickson ha. kuna Dickson. wamba nako kuna mene unosta ana big nkali so wamba Ye inosta ane hari yake yakakurisa so ina ngazi yabantu bafiriseyo ine mvura yevanhu vakafa, ina gazi la fibia ine ropa refamily, ndimene daikwa satanisema ndo hari yake anokontrola naye satanism. afuna chitaike mung'ono manje umene kumazini Angakudavisa vana vako manje bana bakwase kuti vaite masatanist ndizvo nai. so ine wanalikambia ndi So yabantu wachido Andingataure zvakawanda. Judai nyaya ndoda kungokurudzirawo mhuri yedu yeZimbabwe, mta ya ilizo ya Zimbabwe imene nzvimbo ino yeZimbabwe munomu ndi imene vanhu vesatanism vari kubva kunze kwedzimwe nyika, kuna na South Africa, kuna na UK, kupi nekupi, vapinda muno muZimbabwe ndizvo nai. njiti yao ya satanism wadaika maskuru Nyaya dzavo dzesatanism vakuisa muzvikoro chichi handitika. so ifuna chiti ananyabesi sikeriti zinumseve sibhabaize nji imeneyo Vese vanoita basa rechivanhu tikukurudzirawo kuti vasalombese vanhu kana kuita sei handitika. Vamwe vayo vanotora mishonga vachirombesa vanhu, tikukumbirawo kuti zvimbomira izvozvo ndizvo nai. wasatanism amene wadabaya vantuka walimodziwa so tsopano Satanism. wanazera vantu adapondewa ndiko mjanji so bingo la mayo ndi ananyabu amene wachita satamiki Vesatanism vakuponda vanhu vachiviga vanhu ndizvo naika, uye vakateya road, ndosaka maona maaccident akuwanda. Vakateya nzira handitika, vachiisa vateya nzira dzedzedzi, panoitika accident ropa ravo vanenge vachitotora ipapo, panoitika accident vanenge vachitodeura ropa richitozara mahari avo, so mahari avo asati ainyatsa kuzara vari kuda ropa rakawanda, saka maaccident achawanda muno muZimbabwe. ova Mandinzwisisa? sana nosa amene ndana mbindo kasana mfiti kumene Sana kwa nosta. maklabu yawo so Hama yako alipo futi muchikwata chipi? Muchikwata ichocho. ulipo chiti ni boss nosta ya mfiti Nosta ndi bosi wavaroi, ndosaka uchimutiza.
nekuti kune dzimwe chembere dzatinoziva kudzine mandiri but vanochaiya achitanzi uyu hatisiri bari ndizafika kumene kuti wanisa ndikoze kwa mkondo So, alini nake zvakanaka. yaini nyama tichangokurudzirawo kuti tichaigadzirisa nyaya iyoyo yekuti satanism yapinda munyika munomu yakagadzira road, ndosaka maaccident akawanda, ropa vakuda ropa rakawanda kuti mahari yawo yaitese azare. Saka vanhu vari kudiwa kuti vafanire kuita maaccident nokufa chero vasina ukama nevanhu ivavo, ropa riri kudiwa rakawandisa. iwepo ndiribe kumaliza njito yako ndikufuna umenewo Dickson ndikupeza ana chimvindo chafuna chiti ndichichododozi abwere chitatu. So ndoda hama yako waunoti Dickson ane mheni yakatumirwa naNosta kuti imurove nguva inoyo yemvura yekunaya. So mheni iyoyo ndio yatoda kuti itorwe ibviswe, tichazoisa futi pasocial media nyaya iyoyo. Ndizvo nai Charles Gulanga zvakanaka waziguru wangu. Ndamira pamenepo zinenge Kumirira ipapo. chiti sikonze Urombo hwenyu tichauparadza upiswa. Ndizvo naika zvoparadziwa totora dota racho tonorasirira kumhiri kwaZambezi. anyoko kabanga ufuna ukamba Amai mune zvamuda kutaura here? bwera padhuza ukambe pamene paji bwera kauzipeze ka zvintu zikasokomeza mtobea kupeza zimbakhetu Ndozvo zvikukunetsa zvinhu zvikuru wangu anditika. udachita tani iwepo ndiwepo na wazimu adafumbamira febia so ndiwepo unanya kana matenda Ungaite sei vadzimu wako wakupindirawo wanditika pakuvhumbamira mhuri. Ndizvo nai muprofita akuuza stroke wepo damdziwa une muprofita akakuudza nyaya yestroke unochiri kumuziva here? uruke kumeneko udachiti kabanga ine ndikunama kuti handize kumeneko kabanga uri wachechi Kana uri wechechi ka pane muprofita akakuudza nenyaya yekuti uchastroke. Ndizvo naika ndoda kuti uende ikoko unomuudza kuti hanzi nasekuru bunza mukombe ndanzi ndidzoke kuno kuchechi kwacho koko. Handitika akuitire zvaachakuitira, apedza kuita zvaachakuitira uzoya kunoku ndobva ndakubatsira futi. Wandinzwisisa? sekuru ndakatobva neko kuuya kunoku kutoti mundibatsire ndimi dambudziko racho kuchechi kwacho harisi kupera. kabanga ndopo wanduza achiti tiwi ine ndaurika kuna prosperity Pamwe ndovanduudza ndisekuru ndakamboenda kumuprofita ndakanoudzawo nyaya yekuti unanziya ine ino unondiziva. Sekuru handikuzivei. chanzo kulanga ufuna kukamba chiponi Pane zvimwe zvakuda kutaura here? Hayo hapana zvemakumbo izvozvo ndozvirikutondinetsa nemukumbo musekuru. chao iwepo bambo kano za mpiri na katakata mankwara ufuna uchiti vantu vari kumvera ndizvipounza Iwe baba kubva iye zvino zvichirega kubata mishonga chero mabasa kana chii. Ndizvo naika nekuti mangwana unozovengana nemhuri yako. Kana wabvuma kuchenesewa bvumawo kuti ndachena. Ndizvo naika pana jedi wachiti wafiseyo kabanga rachiti mkuku dajana iwepo onza najedi nade vakafa ngonzi huku kujamazayani yayo esako gurukaesa oda zvakanaka sunungaenda inyi munogara kuti aini muchazodzoka siya zvinhu zvese papo. unaika zvakanaka yaseko Thank you.